baba namai kufara kukutambirai muchirongwa chedu chemacouples chinonzi couples.com. Muzuva ranhasi kutaura nababa namai ani? Munotaura nababa namai nyama yaro. Tinofara kukutambirai muchirongwa chedu baba namai. So baba namai, ndingada kuziva nhoroondo yenyu kuti makasangana sei? Zvakanaka zvikuru, tichikwazisa nevari kutionawo pachirongwa chino tinovakwazisa tichivatambira nomufaro. Isu pakusangana kwedu takasangana mai vanga vachiri kuchikoro ivava munoona vachiri form 4. Ndo patakasanganawo munzvimbo inoitwawo kuwadzana iyo iri muHarare, kuwadzana 3. Okay. Mama ndizvo here makasangana kukuwadzana here kana kuti mune different story? Ndizvozvo chaizvo. Takasangana kuwadzana 3 ndichibva kuchikoro. Ndaitowo neshamwari yangu yandaifambidzana nayo tichibva kuchikoro. Ndo patakasangana nababa pane imwe kona so yekupinda mumaraini medu. Masangana mukabva mapenyerwa nababa kana kuti baba ndimakatanga kupenyerwa here pakati penyu? Ndiani akatanga? Ndakatanga kupenyerwa. Ndangoona wakangiriwo zike chidikiwo ndibva kuchikoro kakaberekawo sechiwo. Chikanango kamhoresawo ndikati unonzani zita rako? Kakandimupindurawo nomufaro. Kakati ndonzi Privilege. Kati aiwa zvakanaka Privilege. Ndichada kuzokuona hangu mushure memaawa anoteera. Akazvibvuma izvozvo. Maawa anoteera manga mautovimbisana maawa? Tatocalculate ipapo. Ngozi ipapo rachiri vafana veGhetto Youth. Aiwa zvainge zvakatopenya. Alright. Imimi mumwe nomumwe anopenyerwa. Mumwe anopenyerwa nesmart, mumwe anopenyerwa nerunako. Vataura vakati taibva nemashamwari. Mashamwari avo ese chii chamakachuza kuti ndoda maya? Kanga kaita kakusilenda nyana so. Ika hairstyle kakarukwa kanonzi kakeroti. Ndakava ndatorwa mwoyo ipapo. Kari kamwana kakanaka zvakasara kadenga. Alright. Watoonana time. Ndikati aiwa iwe chikuona time. Zvakanakisa umbosvikawo pamba umboona uchikawo. After kana 2 hours chainge chikuona unogara nechepapi. Akangondinongedzerawo paiva pari pedyo zvapo. Saka wakazotoya here kudya? Takatosenda. Kwai kunotaimira kwete kunodyazve. Alright. Amai first day makatoenda mukabvuma izvozvo? First day kadhora takangoona nawo munhu akati achauya chazokuona ndine nyaya neyoshi. Munhu akauyazve. Nemanga matopenyerwa ipapo? Ndakazonyatsopenyerwawo zvangu ndizvozvo. Alright. Titsanangurei. Chichaka makasvika sei pana mai muzosvitsa shoko roti ndakuda? Semukomana anga akati ngwarirewo. Zvakambonditorera nguva here? Hazvina. Bozi nekumarengo avaigara mai avo ndaitozikanwa ikoko. Chimboitai zvamakaita musoro. Zvino tikazosvita here pamberi peTV. Kwete zvamakazoita mudanana. Approach yamakaita, mashoko amakavaudza. Kungoti bhepi ndepi. Zvakamira sei? Kungoti zvakamira sei? Kwakutopedza masports. Alright. Baba vangu vari chamboy here? Vangu vari smart? Makachiva chii? Baba vangu vari very charming. Vasina kana mhanza. Baba vanga vakazvisimbira. Changa chiri chimukomana changa chakasimba chiri chipfupi. Changa chine mafours so. Ndikati unouya mukomana totaura wotiudza nyaya yako. Baba vakadiwa nemafours. Aiwa nezvese zvavo. Takavada nezvese. Madanana. And then rwendo rwekuzosvika pakutorana chii zvakafamba sei? Ipapo ndikati relationship yatakarova yakatora almost gore. Bozi time yatakava vanyenga vanga va form 4.
maitova muri muna January gore richitanga. Saka takangoita relationship yegore. Vachipedza kunyora examination yeform 4 yopedzisira iyi. Achatangomira kuti tichingopindawo December chisvika. Anchoda totizisa munhu. Kuti aiwa ukodzera kuti amaivemba munhu. Musekabereka. Ya, kutota musekabereka. Aiwa. Uinda akutora. Vanga vasina. Alright. Akutoya mutori. Direct. Yeah. Yes man. Network yakabata. Ari machena cheo. Tell me the experience. Yekuwatizisa. Makazvironga sei? Ai, zvazvinambonditorera kana zvekutonetsesa chaizvo. Zvakasoita easy kuti ndakamuswedza kumba kwangu. Kwaiva kuri kwevabereki. Ndikati ndakamuswedza murumu yangu. Kwava manheru ndichadamuti achidzokera kumba. Chandamuperekedza. Ndichitoziva zvangu kuti dai anosvika. Saka mama makange mawirirana here kuzoenda kurumu uku manje kuti muswere muripo? Takaswera tiriko tichiti tiri kungoitawo zvotaingoitawo semukomana nemusikana. Zvokutaura nyaya dzinonakidzawo mukomana wangu. Kozi kudanana kwandakaita nawo baba havana kumbobvira vakambondinetsa kungoti ndikutoda kurara newe kana kuti chii. Zvinhu zvakatomutorerawo nguva kuti azviite. Saka musi waakazozviita ndo musi waakati chiswera muno manheru ndopanichakuperekedza kumba. Nekuti ndaitonyarawo kuti ndifambe kuti ndiende kumba. Vanhu vari kumba vanoti chii. Ndikati azvichatitira nyore manheru sezvo mumwe wangu ati tunoenda manheru. Ndakangobvuma. Ndaizive kutoti munhu arotoziva kuti aiwa munhu achitosvika achaita sei, achadzoka zvake. Zvisineiwo tichisvikawo kumba ndakatosvika ndikatonzi uri kubva kupi? Ndikati ndakandaenda kwana Oscar. Zvikonzongochitsvagei kwana Oscar? Ndakashaya zvekupindura mbuya wangu. Akatidzokera kwawangu uri. Apa ndakuona kuti manheru. Todzokera kupi? Dzokera kwawangu uri izvozvi ana baba wako vari pano varikuda kutokurova. Nyamba munhu atoriko zvake kuseri kurodhi ari kutonzwa kunzi dzokera kupi? Kwawangu uri. Komana akatogarira. Ndazobuda ndamira necheparodhi. Ndotoona munhu wangu ari kutondidedza nemuridzo ari pamuavhokadho pamukoto mumaraini. Tikadzokera kumba ndomafambira zvakaita. Saka baba makazvitambira sei bhebhi rati ndandidzokera? Makangobva mati ndakangoti niye kuti chakaitika ndechekuti munhu wangu pandakangomuona kuti zvaachiri musikana anga akazarwa. Ndikati ndomachena kaya kutopfugama nemagokora nemabvi zvese ndichitenda Mwari. Mwari maita henyu zvinhu zvandaitsvaka ndazviwana. Aiwa ndikoko. Ndikati apa ndichasiya. Aiwa apa ndichasiya. Pandazvivhurira ndega ngasiri hazviitizvi. Unoona. Ko imimi vabereki venyu vaiti chii? Kozi vabereki vazhinji tinoziva kuti vabereki havazvidi zvekuti mwana anga akabvarira mumwe mwana. Vaitawo chii nazvo zvekuti muri kutotorana nemwana nenzira dzekudaiso idzi? Pazvaitika taizokuita zvechiwande ndichiunza mumwe wangu ndichipindawo zvisingaonesi. Asi nedzimwe dzenguva vaingomuona achiuya vachitongoziva kuti mwana uyu ndiri kufambidzana naye. Vabereki vaitotaura kunyanya mama amweni vangu. Vaitombosvika nguva yekuti dedza votomubvunza kuti iwe uri kufungei nemwana wevanhu? Aitotidedza tese. Vototi uri kuitei nemwana wevanhu? Iye wototi ndomuda. Tiri kutodanana sata kutogara tese. Ndomuda. Ndototi zvishowa munhu wangu anoita sei? Anondida. Saka kufambidzana kwenyu kwanga kwakuzikanwa both sides kwenyu nekwababa? Kwababa kwainyanyuzikanwa. Kusaidi kwedu kwaingozikanwa nana sekuru. Vakaita ana sekuru vaive kuti tinokwanisa kuti sekuru ndani mukomana wangu. Kwete sekuru baba vamai vangu. Avo vakazozvizivawo zvavo nekufamba kwenguva. Asi vainyanyozviziva ndana sekuruwo vakaita sana ambuya
ana mbuya futi ndaivaudza kuti handine mukomana wangu ya. Asi manje makazorora here dhara, makazoenda kurora here manje chakatodhizisa here? Kuroora takazorora, asi sezvamunoziva kuti kuroorwewo haupedzi zvese nguva imwe chete. Unombona uchibvisa zvokuti aiwa makuchifambidzana nevamwe ya zvekuti uchiroora kunzi unonge wanzi bvisa mombe wo4 bvisawo 2 dzababa onzi bvisa kana 6 wobvisawo kana 2. Handizvo zvatakaitawo zvokuti unongoti pashomawo chasara chinoda kutozopedzisa kuroora. Baba madzokera kumba nebhebhi renyu makasvika sei pamba kunotanga baba vabereki kuti manje munhu yawo yakuzogara zvachose? First experience sikiwo. First experience kuna Muchembera hatatombosvika nchimuudza zvakazoonekwa mangwana kuseni manje takangoenda nekunorara after 2 days. 2 days after 2 days yeah ndopatakazoenda 2 days. 2 days mungori mumba? Iyo vaitokufunga kuti munhu ari kuya hainsi ndaingonotora chikafu tora ndiro yake todya tese ndiro iyoyo. Tisataita izvozvo. Yeah. So muri yakura sei? Mhuri yati kurei zvino taane vana vanokwanisa kuita 4. Uyo wekutanga watinaye first born ane 13 years, then second born arita 9 years. Toitawo matwins atakazobatsirwa navo ava vane 2 years izvezvi vakomana. Saka vana va4 tichiri pamwe chete. Tinongoda kunamatwa naMwari kuti tingoramba tingori pamwe chete tiparadzaniswe nerufu. So vana avo makavaitira muno muSouth Africa here kana kuti kuZimbabwe? Vana vese vakazvarirwa muno. Tinonzwa kuti muno mhanzi zvekuzvarira muSouth Africa zvinotinetsei amai. Maizvikunda sei? Koze tonzwa kuti manesi anonetsa, madhokta, zvipatara zvacho hazvibati vanhu zvakanaka. Kuzoona mava nevana 4 maizvikundawo sei? Ndingati ndaizvikunda, ndongoti hangu kutenda Mwari. Atoripo machallenges andaitosanganawo nawo. Kubva pamwana wekutanga waingoona ungoti mari afa anoitwa nemanesi, but taingoti amen, pamwe ndozvekuchipatara. Pamwana wechitu handina kumbosangana zvangu nemachallenges akawanda. Vanhu vakatondibatsira, vakandibatsira zvakanaka zvisingaiti. Pane vechi3 ndakasanganawo nefuti mamwe machallenges, but ndinongotenda Mwari ngokuti ndakamakunda, hapana chakaitika pavana. Machallenges akaita sei? Kutukwa nemanesi chaiko, especially pamwe vana vangu matwins aya. Ndakatosvika pakuburutswa pabhedhi randanga ndiri ndabva kunoitwa operation. Vachitondiudza kuti utori muforeigner, titori nevanhu muno vasina mabhedzi. Imi maforeigner muchiuya muno muchipedza mabhedzi edu mumahospitals. Akanditaurira mashoko aya ari manheru achindiudza kuti ndofanira kuburutsa pabhedhi papo kuma2 AM ndine patient yandoda kuisa pabhedhi. Saka ina ndakangodaita nharo ndakangoti it's fine. Saka ini sekuziva kuti ndine time dzandapiwa, ndakazama kuda kuburuka pabhedhi paya kuti ndiwane kufamba ndinonogara pabhenji, but ndakatadza. Saka iye akazongozviona ongoti munhu uyu anenge ari kuita sei, ari kutadza kuburuka pabhedhi. Obva azoya akandiudza kuti dzokera, ndichazoya ndichikuburutsa pamakuseni. Ndobva ndadzokera kuma2 AM paya, ndobva azondimutsa kuma5. Ndo challenge andakasangana nayo pavana vangu vechi2 vechi3 matwins aya. Of which operation yacho pakatoitika futi machallenges kutheatre ikoko, but pasi pezvese tongotenda Mwari ngoti vana vapenyu neniwo ndiri mupenyu. So baba muri kurarama sei nevana 4? Imi dzinotouya kurarama nevana 4 uchigara lese 1 room zvinhu zvakaoma, zvakatoomei, especially ndane mwana akura ane 13 years. Machallenges. Let's say 1 room iyoyo ndabva kubasa manhero aya ndoda kugeza, ndochitofanira kuita plan yekutoti mana vabude vaende kunonimirira panze. Either kuti kuri kunaya or kuri kutonhora, vanenge kutofanira
enda panze kuti ndikwanise kugeza. Uye imwe challenge kana uchigarawo muno malandlord acho emuno anonetsa, anotuka. Mwana kungorovera dhoo unotodedzwa, unotonotukwa. Kuvhura mvura patepi imwe nyaya iyoyo. Kunenge usingafaniri kutuma mwana, kunenge kuchifanira kuenda munhu mukuru kumvura. Saka ndinotonzwa kubatikana chaizvo. Ndaenda wano pekuti ndibate, ndikwanise kuwanawo mari kuti ndivakewo kumusha, ndigare nemhuri yangu zvakanaka kumusha. So izvezvi hapana panokubata? Ndinoti shande anenge mapiece jobs, kuti ndinoendawo kana katatu pawiki. Ndomarara ndatoitawo. Tichauya kunyaya yemabasa emaoko, but pari zvinezvi ndatombotora ibreak. Alright. Baba, manga michitaura imimi kuti sometimes munobuditsa vana kunze. Yes. Kuti mukwanise kana kuti mabva basa mugezi. Malandlord anonetsa kana nevana vakawanda. But mataura imimi michiita senge murikupa example. Ndo zviri pasituation right now here kana kuti example yamurikupa? Ndoitori situation iripo. Iyoyo itori situation inotondibata zvekuti pamwe pacho ndinotomboti Mwari wandibatsira ndawana kana riri basa rinondipawo mari iri nani kuti ndokwanisa kutsvaka imba. Posi kune anonzi ma-RDP houses anoitawo kana something like 3 rooms or 4 rooms inova ichikostawo zvekuma 5,000 per month kuti mbadara. Like room randigara right now randikuti igaraji rinoita 1,000 raya rinoita. Saka kuti ndikwanise kuzoafoda 5,000 nemari yandinowana yemapiece job inenge iri shoma yakanyanya. Basa ramunoti munonatsaugona nderechii? Nokuti dai mawana basa chero here, because mabasa akawanda. So chero here muri general worker here kana kuti mune profession yamunayo? Iko zvino ndine profession yandinayo. Ini ndinoita nezvepanel beating. Zvekuti dai ndawana basa iroro zvinezvi nani ndinokwanisa kubatsirika. Dai ndakwanisa kuriwana rekusinzira iri kambani, oro ndikasadaro ndokwanisa kuwana mari yekuti nditenge maturusi andokwanisa kushandisa kuti ndokwanisa kuzvitangira ini pachangu. Ndikadaro ndendanaka. Maturusi aya anokosta zvakadini? Roughly ndikawana I think 10,000 ndinogona kutenga maturusi kuti ndikwanisa kuzvitangira kuita panel beating pachangu. Yebo. Basa iri makaridzidza sei? Basa iri madzidziro andakaita ndezvekuti ndine imwe certain company yandakaenda vaingotora chero munhu asingazive vokwanisa kukudzidzisa ivo. Izvi vaizviitira kuti vanenge vachikupa mari shoma shoma bhozi haukwanisi kuzotaurisa unenge uchinzi tiri kukudzidzisa basa uye ukwanise kuwanawo experience. Ndokudzidzira kwandakaita kusvika pari nhasi. Ndinorova kubvarura cheko. Chambari. Ngatiti pane munhu ma-individual munokwanisa here ngatiti pane vanhu vane ma-companies anoita zve-spray painting. Mati panel beating? Panel beating. Kana ndatoti panel beating ndibva ndapa-explaina ipapo. Kureva kuti spray painting ndinorova ipapo. Tinofleta mota, kune inonzi flating. Koita inonzi preparation yatinoita pamota. Saka zvese zviringori mupanel beating. Iwe ndiraungobata zvese unenge uchita inonzi cut and join pamota futi ya. Munenge mune ruzivo nazvo, isusu edu hatina ruzivo. Saka imimi vanoda kukubatsirai kana kuti vanoda kuti vakudedzei kumakambani sezvo imimi hamusozviitira for now. Maybe kudedzwa kungange kwechinetsa kune individual. Kuti ndine mota yangu uya undisprayero zvingatinetsei sezvo hamusati makuzviitira moga. Mungabatwa sei? Ipapo ndogona kushandisa runhare. Ndo zvangatoita easy ipapo. Pari paWhatsApp or phone call zvese zvinoita. Vapei runhare pakamera? Alright, namba dzangu ini dzinoti 084 704 3863. Ndidzo namba dzangu idzodzo, call or WhatsApp munondibata ipapo. Ndokwanisa kudzidzokora zvakare 084 704 3863.
ndidzo namba dzangu. Aiwa, tinotenda. Tazongoenda hedu kubasa asi ngatidzokeredo kubinikidzo rechirongwa. Tirambe hedu tiri murwendo rwenyu rwerudo. Aiwa, ndizvo zvotinozvigamuchira. Alright, saka kana timbonzwa mama ndo vanonyanya kusara pamba. Ya, ndo vane basa rese. Matambudziko api anowanika mukugara muSouth Africa nemuri? Tisiri kutarisa magariro emumba taurwa nababa. Just generally kuti life mararamiro ayo, challenges life. Ndeapi anosanganwa nawo? Mukugara matinogara mudzimba umu tosangana nemachallenges akawanda nemalandlord akawandisa ekuti unotogona kutoita munhu anotogara ari parodhi nekutotuta nekuda kwemachallenges, especially uine vana of which uchishandisawo kana kuti imba yekuti inenge iri one room. Izvozvo zvichallenge kuti landlord chaichayani zvinenge zvichitongomubata kutoti vanhu vakawanda murumu, vanenge vachishandisa mvura yangu, vachishandisa magetsi angu, chero uchibhadhara but magariro acho anenge akaoma mukugara uko. Pamwe pacho ndakatongodzidzisa vana vangu kuti mumba ndomunototambirwa, because kuti vatambire panze tinenge tichiavoida kungonzi mwana wako adai, mwana wako adai. Machallenges atinosangana nawo mukuroja akawandisa. Hatinga mapedzi. Tanzwa kuti mune mwana mukuru wacho ane 13 years. Kutaura kuti marriage yati garei. Chii chatingati chinokubatanidzai mumarriage? Vazhinji vari kudzitadza marriages. Chinoita kuti murambe muri mese kwemakore akawanda kudai so. Secret iri papi? Secret iri pana baba. Handizive kuti ndingazvitsanangure sei. Asi ndingangoti munhu wandinoda zvakanyanya. Machallenges tosangana nawo but munhu wandinoda zvakanaka. Vemazuva ano vanoti ndakapinda nemwoyo. Ndozvandingakwanisa kutaura. Kuchengetedzwa kwemarriage. Handingati kuzvigona kwangu inini, but kungoti kunzwanana kwedu nekukundinzwawo kwaanoita iyeyu ndokunoita kuti titese tirambe tiri tese. Kunzwanana kwatinoita patiri true. Marriages akawanda, foni inoparadza marriage. Marriage akawanda aparara nekuda kwemafoni. Munoiona sei nyaya yemafoni? Murume anofanira kubatirwa foni yake here kana kuti mukadzi anofanira kubatirwa foni yake here? Titange nababa. Chokutanga isusu sesaidi redu mafoni tine time yekutoti chimbonipa yako indotorwa yake kutoita kutochinjana, uye mapassword tinawo atakaisa atinozivirana tiri vairi. Izvi takazviitira kuti sevanhu vane vana manje, mwana pane maphotos ekuti unogona kugara nawo mufoni, mamwe anonyadzisawo, zvodhipenda kuti unenge uchimada here. Saka kuitira kuti mwana paanotora foni akada kuivhura hakwanisa kuivhura. Isi takaisa mapassword ekuitira vana vasatambe nemafoni edu nekuti hatinyima nemafoni. Alright, muri kuti mapassword asi ekuti muri kulokerana. Mapassword ekulokera vanhu. Yebo. Kuitira sensitive content or sensitive zviri mufoni, privacy phone. Yes. But kubatirana mafoni kwamuri kuita kuda here kana kuti mutemo wakaiswa mumba kuti zvirikufanira kunge zvichiita? Kwandiri hausi mutemo, inini foni ndinotongoida. Chero ivo vakasada yangu zvavo zvanhasi, inini ndinongobata hangu. Ende chinje ungotiwo munhu ungoti anongoisawo foni yake apo. Ndototi mwana nditambidzawo foni yadhedhi wako. Chero ndisina zvandiri kutsvaga, kutongoibata kwandiri ndatongoitawo, ndinongoishandisa semashandisiro andinongoitawo yangu foni. Alright. Manetsana mumba, toziva mamarriage vanhu vanonetsana. Munodzoranawo sei? Oro munototsvagana ana bamukuru, ana sekuru? Ipo pakaita sokudaro tikanetsana hatina watinotsvaga. Tingangotsamwiranawo zvemaawa akangodaro then tokwanisa kudzokedzana fast. Chinoita tigodzokedzana fast vana manje.
ndo vanoita kuti communication ive iri padhuze zvokuti munotozotaudzana chete kunyange mwamboda kutsamwa. Pane mwana vanoita kuti mukurumidze mawirirana zvakare. Sei vana ndo vanoti baba chitaura namai here kana kuti mwana akwanisa kutanga kuita kana lese kushereketa kungobata mai vototsiura mwana uri vada kutomurova ndakutomubata nchiti aiwa musamuita semusamurova ndokutotanga kutaura kunoitika ikoko. Tingati pakati penyu anokurumidza kutsamwa ndiani kana kuti anokurumidza kuregerera kusununguka kana akatsamwa ndiani? Mama ndo anokurumidza. Chibaba chinoramba chimbora. Chibaba chinochiti semira shumba manje nendichitodzowa manje baba kwi. Ndakatomboti dhinyiwa kutoti vanhu vanoda kundijairira. Aiwa shumba yemukaoroka. Alright. Tine small marriages, early marriages achiri kutanga kusimuka. Yebo. Mumwe akatorora nezuro. Mumwe arora nhasi chaizvo. Mumwe last month vachiri parwendo kuchembedzana. Kuna baba ngatimbotanga edu kuna amai. Amai ndoda kuti mutsure muroora ari kupinda mumba. Baba otsurawo mukomana handiriya kuti marriage chinhu chakaita sei uye kuti ive yakasimba inofanirwa kunge ichiitwa sei. Amai tipewo kuti muri kutsura mwanasikana achiri kuenda kumarriage chii chingaisimbisa marriage? I'm not ready for that one. Tanga ina baba. Alright. Ini ndichionawo mazuva ano achikutaka munhu akutanga kuda kutedza rwendo one ngarijuse shamwari. Bhosi kushamwari kune yatozoti peer pressure inenge ichiunzwa neshamwari unenge une mukadzi lese uchangotora une 1 month watora hauchafanira kungoenda maout asiri kuzikanwa nemwawo uchiti ndikuenda nemashamwari angu kunonwa uri kunoita sei. Rijusa zvinhu zvakaita sekudaro izvozvo zvekuita kunoita kana overnight muchiti tiri kunomwa tiri kuzodai especially lese kuno kuSouth Africa mafara akawanda. Bhosi kwauchaenda kuchanosangana nevamwe variko vaunotoona kuti amahevha tarika munhu kandasiya kumba. Saka ukarijusa izvozvo zvinogona kukubatsira futi uye usangoteerere maideas ese anongobva kune shamwari futi bhosi shamwari ndo vamwe vanhu vari dangerous isingaiti. Kwasangokuti apa pana zvawakaita munhu wako haenderani newe haistori type yako but chaita kuti ude munhu wako mwoyo ndeasanganisa tozosvika pakuti kuita kumisa umbawo mune masadza nemwoyo kuite nerunako bhosi pamba pacho runako haruna zvarunoziya. Mashoko makukutu. Tomboenda kuna mama. Mama ndingada kubvunzawo kuti semararamiro atiri kuita mazuva ano kuna anonzi ama2000 haivava havadzireki. Handizivi kuti imimi munozvidzorawo sei maererano nemagariro mumba menyu kuti munozvidzora sei. Pane zvinhu zvokuti unofanira kungozvidzora zvakafanana nekuti mumba ndiani anisa mutemo kuti iyi iboundary handifaniri kuuya pamba nguva yakadai. Izvi hazvifaniri kuitwa muri mumba menyu mumarriage yenyu. Ndiani anopa maboundaries iwayo? Mutongi. Isu hedu hatingati mune mutongi as such nekuda kwekuti vakadzi hedu tinotaura. Ndingati ndiri mutongi kuti ndototi baba nguva yakati musabude nguva yakati kana kuti taisei. But inini chandakangoona ndichongoti inini mumwe wangu zvekutobuda-buda haatozvidi. Hasitori munhu wekutobuda-buda, hasitori munhu wekutongoenda-enda. Saka handina boundary randomupa ipapo. Nditori nenguva yekutoti ndotombozvibvunza kuti kusiya sikuda kumboendawo kana wakati. But zvinhu zvekuti ndakatozvigamuchira pamakore ese ekutoti munhu wangu munhu weindoors. Saka handingati ipapo ndingape mutemo kana kuti anything. Zvakafanana nekuti shamwari chaidzo zvavanga vachambotaura zveshamwari munhu asitorina kana shamwari dzinoverengeka dzekutoti ndingatomuti mutemo wepano nhingi handimude nhingi usatambe naye handingatomuverengere munhu hatongori munhu
anozvitambira ega. Saka side role rakatongonaka, especially kana kuri kusaidi kwababa. Ko baba kuri raitere kusaidi kwenyu? Isaidi rangu riri right rakanaka, especially hande zvane ndakafundawo kubva kune leseva ndaimbotamba nawo madhizi andainyanya kutoita zveshamwari. Vamwe vakapedzisira vototorerana mukadzi dziri shamwari neshamwari, tofunda kutoti no zvinhu zvazviitwa izvi, uye kuti shamwari dzive close nemukadzi wako zvinhu zvisingafaniri kuitwa kwenguva, izvo hazvitodiwe. Shamwari ngadziperere kune muridzi wadzo, hai kumukadzi. Zvasiyana nezvakare zvaitwa nevakuru vedu kuti aiwa waingosati ndisawira ndisawira, manye mazuva ano vanenge vada kutodya mukadzi. Saka utoona kutoti anhu munoita shamwari inoto kumotivheta kuita zvinhu zvakanaka, kwete inoda kukuisira pasi. Pakuronga munoronga sei mumba menyu? Pakuronga toti pamwe mimi mama maenda kubasa nhasi baba vasara pamba, munozvironga sei? Munoenda here kubasa mozoya motanga kubata futi zvepamba, kana kuti munozvifambisa sei? Zvinhu izvi zvinotongozvitira automatic. Ndikaenda kubasa inini kuri kunzi ndaenda kubasa baba varipo. Zvakafanana nekuti kana vaine zvavanotoda kutokwanisa kutongoitawo, zvavari kukwanisa kutongoitawo vanotongoita. Ndikasvikawo paine zvinenge zvatosarawo kutongokontinua nezvasara, kwete kuti ndotofanira kutomeka sure kutoti ndasvika paitwa chakati. Zvese ndofanira kuwana zviri perfect nekuti ari kumba no. Munhu kutongoti anotongozvifungira ngoti pari kutodzoka akaneta rege nditongofanira kubika kamuriwo sadza vanotozonga kabika vaita se asvika. Okay, saka zvichireva kuti connection iripo ndio inoita kuti zvingofamba automatically. Zvinotongofamba zvega. Zvimwe zvinotomboita pasina chataurwa, unotongoona kuti aiwa pachasvika munhu ogini kufanisawo kana mvura yekugeza igare ichingopisa zvayo. Kune mamwe couples ekuti vanoita itinoti 50-50. Handira. Murume angufana nemukadzi, mukadzi afana nemurume. Especially when it comes to finance. Iwe wauya ne1000, indauya ne1000. 1000 rako toita 500 kubhadhara rent. Kana kuti mari yakati iwe isa mari yakati indisewo mari yakati. Oro imimi vamwewo vanoti mari yako nemari yangu ndedzedu tese tosanganisa toita chinhu chimwe chete. Kozoita kuti mari yababa imari yababa, mari yamai imari yamai. Imimi muzvitoro sei oro muri papiwo? Inisa baba sekuziya mashandiro andinoita ini ndinoziva kuti hayangu rent ndo first priority. Handina zvekuti mai vaenda vauya neyavo kundoti hachimbonipa yakati. No, ivo ndo vanotozoti rent mati mabhadhara, ndoti ndabhadhara. Kutozoti kechiwedzerawo iyi ngatitenge hupfu ngatichitengawo raisi. Ini dzimwe dzacho ndogona kutoti imimba muti muda kutenga raisi chiregerai komadi tadita nhongera kana vana chitumbatya. Saka kureva kuti zve50-50 izvi kana chii hatina, kungoonesana kungoti ndoita chakati. Zvakaipei zve50-50? Unonga kutanga wakudhonzera mumwe wako, asi iye kana aite ega nedzinoshanda manje anotongoti ndakutenga chakati. Kana tanogona kutoenda kushopu nemari yake yacho tononditengera ini trouser, ndototenda ndotofara kutoti saka ndotoseparezwa nemwangu ingaita hake. Ndizvo rama. Ndizvo zve. Oro munoda 50-50? 50-50 hatoigoni. Ende handikati handikati nevana 4 50-50 even chero pakanga paine 1 50-50 kusaidi kwangu ini haitokwanisa kubuda, because nditori munhu wekutoti yangu mari handingaichengeti vana vasina shuga. Ndinotonotenga shuga, kana musitorina mapamba ndotonotenga mapamba, vanotozosvika zvapo. 50-50 hatina kumboipractiza zvekudaro. Baba namama. Yebo. South Africa yaita mbiri yemujolo. Akwesa bhodha nemhuri yake zvekutonopararira iko. Vakadimbo. Imi muchiri mwese. Ndichiri chese. Tabarinasi.
totenda Mwari. Murikuzvinzvenga seiko? Kozi mujolo muSouth Africa ina kuti mukadzi aina kuti murume. Ndosaka dzimba dziri kuparara. Muri kuzvikunda sei? Ipapo chekutanga takotenda Mwari. Kura kuti Mwari aiwika tiri kufamba naye. Sezvakareva kunzi Emmanuel, God is with us. Nekuti tichibva kumusha chaiko chaiko takatoudzwa kunzi muzvamuri kuita Joni kutoyambuka bhodha izvi. Hapasina. Muri kutonosiyana. But iyi ndo pambiri kuna Mwari. Ine atingamboti ndakangwara kana ndiri kuzvigona kana kuti bhozi angoda kuti mujolo edha ini ndabuda ndiri kubasa munhu anongoita. Even vava patobuda havatombozivi ndiri kubuda ndiri kunonanga nezvipi. Saka ibiri hombe kuna Mwari. Bhozi vanhu dzimba dzaparara. Ende vanhu vari kujola vari kuita zvavanoda. Especially vakadzi mazuva ano ndo vari kutoti ndo kune 50-50 manje ikoko. Kuona kwenyu chiri kukonzera kuti dzimba dzizhinji dziparare wanzi vanhu vauya kuno. Chii? It's like munhu anenge akuona ane freedom yakanyanya nekuti unoona uri kumusha ukagara toti semuraini unogona kunyara kuti pakona apo panogara sekuru kusaidhi kune muzukuru saka vakazondiona ndozoti kudii. Zvino kunoko unenge wakatambanukazve bhozi uri kutoziva kuti hakuna anokuona kungoonana nevanhu vasingazivi uchanwa nemuchangano uchanwa nemuxhosa hauna kana basa nawo saka unenge uchiti ndiri free. Mama, kuona kwenyu chii chiri kuita kuti dzimba dziparare? Kana kuti todiko? Tinotaza muri dzorega kuuya here kana kuti todiko dzichiri dzaparara zvikuru? Vanhu vari kuda mafaro kunyanya. Patinouya kuno pai vamwe tinenge takawira mabasa, vamwe tinenge takawira kuzonakirwa, vamwe vanenge vakawira kuzoshanda kuti vaitewo something kumusha. Saka zvatinovinga kuno zvakasiyana siyana. Vamwe pavanovinga muno vanowana kuti zvandainge ndavinga zviya ndotomboisa pasaidhi ndege ndichita zvemafaro. Mukufara imomo ndomukuzosanganidzana nezvinhu zvisingaite sei zvisingaite vopedzisira vatopinda mujolo. Plus tichiedha ipapo zvekare kune mumwe munhu anoya zvishuwa zvemujolo izvi zvisiri maari. Paanosvika kuno situation yaanoskonanga nayo, let's say munhukadzi ari kuya kuzotsvaga basa auya asiya murume kumusha ari kutsvaga basa kuti awane basa racho manje achafoswa kunzi ndofanira kutanga ndarara newe kuti wane basa. Plus wauya kuno ukaona kana pamwe pekunosvikira uchatanga kutsvaga pekurara. Pauchawana pekurara uchatoti iwe kuno kutoti wane pekurara ufanira kutorarwa ndokutoti zviti. Saka zvimwe zvinogona kupinza musituation yekuzoendapo wakujola manje wakuti ngozati kuti ndichawana mari ndiwane mari fast ufanira kurara nemunhu. Titendi kwanga kuri kuvaraidzana kwakanaka muchirongwa chemacouples.com. Takupinda musegment yemagames. Alright. But magames atiri kutanga maquestion and answer. Alright. Timboona kuti munozivana here patu penyu, mune connection here iri spiritual. Taigakuchira iuye zvayo. Question number 1 out of 5. Yebo. Kala inofarirwa nababa ichi. Question number 2. Amai mazi chikafu chinofarirwa nababa chii? Number 3. Amai mazi lebo brand rehembe rinofarirwa nababa ichi? Amai mazi favorite song ya baba? Favorite song akawandisa gendutongo. And the last one, amai mazi favorite sport ya baba? Vaomberi maoko echidogara pasi. Favorite color ya amai? Alright.
Yeah. Favorite food yaamai. Favorite cloth brands, hembe dzanofarirwa naamai. All right. Ndechingani? 3. Number 4. Favorite song yaamai. Areba. Number 5. Alright. Handi kumberi. Yebo. Baba. Yes. Yekupedzisira. Yeah. Favorite sport inofarirwa naamai. Sport yaamai. All right. Yeah. Panobudika era. Uya mugare henyu mese. Totanga naamai. Amai, tabvunza baba. Tikati favorite color yenyu ichii. Mungatipo answer. Favorite color yangu black. Correct. Magona baba. All right. Aiwa, zvotendwa. Second question yandabvunza inini. Ndabvunza ndikati favorite chikafu chaamai ichi. Baba wanyora kuti chi sorry. Favorite chikafu chenyu ndeyekuti chi. Favorite chikafu changu. Mbambaira. Mbambaira. Baba vanyora sadza nebeef with chakalaka. Mukauya zvatondikatya madza ibaba. Kuona mamera adzitodyiwe zveevriday guys. Soona kuti segore rineri ndikada kuve ndikakage chituku kutodyiwa kwemamera. Kage chituku. Alright, question number 3. Tabvunza brand rinofarirwa naamai. Vanofarira brand rehembe dzipi? Amai, ndedzipi hembe brand ramunofarira? Hembe chete. Hembe brand hembe inini? Ndofarira Puma, Adidas. Puma neAdidas. Alright, munofarira Puma neAdidas. Chisarudzai one yamunoti favorite pakati pedziri 2. Adidas. Baba vanyora Adidas. Agona. Number 4, aditi? Number 4, Papanyorwa rwendo ameno. Oh, the way song go. Song. Tabvunza favorite song yaamai. Amai, favorite song yenyu? Regai ndingotaura hangu. Ndofarira Zindance. Alright. Okay. Zindance. Specific song. Specific song handiri muimbi. Any specific song muimbi. Amen. Tuona kuti tingalinga sei answer yenyu. Hapana swakila tea. Tichiri ku 2 marks, which is E matadza baba. All right. Ava vanyora Legend of Soul. Tabvunza question number 5. Tikati sport inofarwa naamai. Ndinoda sport yandofarira. So zvichireva kuti havana sport yavanofarira. Oro yavakamboita. All right. Ayo tati yavanofarira. All right. Yandakamboita. Ayo atati yamunofarira matipa anza yekuti hamuna sport. Netball. Baba vanyora kumhanya. All right.
Okay baba. Yebo. Favorite color yenyu ichi? Saka blue. Color blue, amai vati black. Pakashata. Number 2. Favorite food yenyu? Sadza nebeef. Amai vati sadza nebeef. Number 3. Favorite brand yenyu ichi? Nike. Amai vati Nike. Okay, awagona. Number 4 baba. Yebo. Favorite music yenyu ichi? Raga music. Artist la Vybz Kartel. As long as I any song ya Vybz Kartel. Kana Vybz Kartel so. Apa ngatiti patadziwa. Because vati conscious music. All right. Favorite sport yenyu ichi? Soccer. Vanyora games. Handizivi kuti chii chinonzi games. Sport yavo. Obviously munhu kana ari kaangori pagame. Aihobia. Baba namai nyama yaro. Yebo. Wekwamhazi. Yebo. Tine madrinks ane makala akasiyana siyana. Ndika uyu mukombe uyu kuti mukangogona chete muenda ne2 liter. Mukatadza toisara nayo pano. All right. So muzazu mune madrinks arimo. Chamunofanira kunge mechiita kugona kumechanisa kuti kala iri apa ive iri the same iri pazasi. All right. Muri kubabatisisa. Saka munenge mechibatsirana kufunga. Handi? Saimi mukaronga kuronga kwenyu rongesheni yenyu handika? Mobva mamira mobva mati taronga. Handika? Ndobva ndakuudza kuti mangani arichi? Ari correct. Ari correct. Kana once asati asvika 5 correct. Kureva kuti amudi amuendi nemafuta. Sa first round chakupa 5 minutes. Ameno pachabuda marounds mangani pa 5 minutes. Mukatadza pa 5 minutes. Chakupai 3 minutes. Mukatadza pa 3 minutes. Chakupai 1 minute. Mukatadza mu 1 minute. Amuendi nemafuta. Space. Zakambuda iso. Muri kugutsikana here neurongo? Right. Iko zvinezvi tine 1 correct. 1 correct. Yes. Tine 30 seconds dzadona. I don't want correct. Means magutsikana era. Okay, iko zvinezvi tine 1 correct. Risinombomovha ndiri. Ende tasarirwa ne 1 minute. Tasarirwa ne 4 minutes. Iko zvinezvi tine 0 correct. Wamuvha ripo. Iri ringaripo. Takamira takadai. Iko zvinezvi tine 1 correct. 1 correct. 1 correct ndiripo. Mufana urida mamuze enyuka. So. Iko zvino tine 1 correct. Hatina kumovha ripa manja. Ndinda ndiyasina kumovha. Iko zvinezvi tine 0. Iri ramboya peri. Merinda ngarienda hapo. Merinda ngarienda hapo tu. Iko zvinezvi tine
1 correct. Ratati correct ndiripo iri kai iri. Which means getimboisa iri ramboya apa. Iri ramboya apa mira man. Koko wewe. Yambo aina mboya pa pere koko. Kostona nombendo. Iri man ndo correct iri. Because not in 0 correct. Iri ori bisa. Koko ngera apa. Tine 3 minutes dzaenda so far. Miri ndakaimboya apa. Iri ramboya apa ine. Because not in 1, 2, 3 correct. Waba kana ari kujamba manje. 1 2 3 Mira iri 1 2 ne 3 apa. CM. Because nezo tine 1, 2 correct. Sorry. Iri direction 3. So, yeah. Askana. Because tine 1, 2 correct. Bye-bye. Siya izo siya iga. Because tine 1, 2 correct. Because tine 1 correct. Opukani. Tavane 4 minutes 24 seconds. Daiso. Daiso apa. Iri tikaripaza iri. Yeah. Because zitine 1, 2, 3, 4, 5, 0 correct. Bye-bye. Sona iraboya irabanati. 3 pamboita 3 paipai. Mberi da. Because zitine 1, 2. Tine 3 correct. 3 correct, which means uyamboenda ukuko. And it's time up. Aba 3 pampa. Yeah. Because zino mavane 0 correct. 1 correct. 1 correct. 1 correct. 1 correct, right? 1 correct, 1 correct, 1 correct, 1 correct. 2 is also still correct. Yeah. Because you know mune 1, 2, 3 correct. Mira, wow, what is passing? Because you know mune 1, 2 correct. Saka ndugu. Ndesa koko kwa stone. Timbaita. Because you know mune 1, 2 correct. Because you know mune 2 correct. Because you know mune 2 correct. 2 correct azisi. Miri ndembe mbere. This girl is ready to go. Because you know mavane 0 correct. Apatia zote paza se. Mambo brava. Because you know mune 3 correct. Atukuzvoda. Mangosarwa ne 1 move cheto ti muwine 1 move yacho ka yakati zvekungoti mukangotwista chinhu 1 mukangotwista chinhu 1 masarwa ne 1 minute mufunge. Correct. Ko apo napo kamera se. Iko zvino maane 1, 2 correct. Masarwa ne 30 seconds. Kuti tikupwanyire zvamamboita. Iko zvino mava ne 1 correct. Barasi.
iko zvino mava ne1 correct. 3. kokuyambobva ikoko iko zvino mava ne1 correct. Ndatopera batata mgorama 3 guys. 3 tapaza wa Ndau silo. Yeah. iko zvino mava ne 1 2 3 correct. Parongodiwa 1 twist. Ende nguva dzedu dzabva dzakwana. So this one takukuitirai favor. Muri kukondinya. Hatichauyiko kubvongonyorerai. neve ndichipi chinombomuva Murungoda 1 chete. Yeah, 1 1 2 3 funga Alright, mune only 1 minute. Ndora munaro. Yes. Right about now. Izvi 2 izvi So, Mava ne2 correct. kupa sifanga. And Apa so ya. Ruchiti bakunenza. Yeah. kubasa iko zvino mune yo mune 1. Iko tingasizichabva iko zvino mune 1. So, iko zvino mune 2. iko zvino mune 2. kwirambobva ireri koko iyi yatinetsa iko zvino mune 1. Andetoni. all right. Mune 1 correct. All right. Ish. Mune 1 2 3 4 5 correct. Akazopira macheni. Right. Hey. But a promise is a promise. Yeah. Saka win yenyu iri kuendesa nemukombe wemuturita yemafuta. Totenda zvikurega obatwa namaindi ovanobika Ndo kitchen ka. Eh. Vaenda nacho chimuta.